Kugamutsirai Mose panguva yamasikatano vana vaMwari tasanganazve kuti tinzwe shoko raMwari, shoko rinotiraramisa, shoko rinopa upenyu. Ndisati ndapinda mushoko iri ranhasi, ndinoda kupa rukudzo noruremekedzo sezvinoreva shoko raMwari rinoti give honor to where honor is due. Ndinoda kupa rukudzo noruremekedzo kuma church fathers ose pasi rino vakatitangira. Rukudzo rwangu noruremekedzo kwamuri regardless of any denomination. Ndoda kupa rukudzo rukuru kumutungamiri wenyika yedu yeZimbabwe, His Excellency the President of this country, President Emmerson Mnangagwa, pamwe chete naamai the First Lady, amai vatakapirwa naMwari vari kutiitira zvakanaka, kutendereka nenyika yose vachipa zvokudya. Komborerwa yamai muzita raJesu. Toda kudzokera paCalvary nhasi. PaCalvary ndo pane ruponeso. Dai Satani akaziva zvaaita kutendera Jesu kuenda pamuchinjikwa, angadai asina kuzviita. Nokuti kuenda kwaJesu Kristu pamuchinjikwa kwakaita kuti mweya mizhinji iponeswe, izvo zvisingadiwe naSatani. Zvino nhasi ndine musoro wenyaya unoti Calvary's double Q. Pane zviviri zvikurusa zvatinowana pamuchinjikwa. Number one, tinowana kuregererwa kwezvivi. Kana waregererwa zvivi zvako waponeswa. Waponeswa kuenda kuGehena, wava kuenda kuParadise. Chechipiri, kana wakaponeswa, muviri uno watinawo wenyama ino unosangana nezvirwere, unosangana nezvinorwadza. There is also healing on Calvary. Nhasi regai ndiverenge, nokuti mungati ari kutaura zvomusoro wake. Ndiverenge magwaro. Mapisarema 103 verse number 3 inoti, who forgiveth all thine iniquities. Not one iniquity, but who forgiveth all thine iniquities. Who healeth all thy diseases. Hama dzangu nhasi munyika muno zvirwere zvirimo, but pane mumwe murume akaenda pamuchinjikwa. Pane mumwe murume akaenda paCalvary. Haangonakidzwa chete nokukupa nhaka kana wafa. Haangonakidzwa chete nokupa upenyu usingapere kana wafa. Ane hanya noupenyu hwako, your well-being, utano hwako. Paakaenda pamuchinjikwa, Bhaibheri rangu rinoti kuna muprofiti Isaya 53 kubva pavhesi number 4, inoti chokwadi chokwadi wakatakura matenda edu, akatakura kurwadziwa kwedu, kurobwa kwaiva mumuviri wake kwakativigira rugare, uye namavanga ake takaporeswa. Nhasi ndoda kutaura ndichiti, we don't only receive salvation on the cross, we also receive healing for our body. Bhaibheri rati, who healeth all thy disease. I like shoko rinoti all, A-double-L, all, kureva zvirwere zvese, cancer, HIV, coronavirus, arthritis, sugar, diabetes. He healeth all thy diseases. Hama yangu nyatsokunteerera nhasi, pandiri kutaura shoko iri, pandichapedzera, vari kurwara vazhinji vachaporeswa, vazhinji vachasunungurwa. Nyatsoteereresa shoko randiri kutaura nhasi. Nokuti mumwe angati maverenga kuOld Testament, kubhuku ramapisarema. Rega ndiende newe kuna 1 Peter
chapter 2 verse number 24 inoti, who his own self bear our sins in his own body on the tree. Ndi Jesu ari kurewawo, that we, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes you were healed. Hama yangu, Peter pano ari kuparidza the great apostle, anoti Jesu Kristu uyu mumuviri wake in his own self akatakura zvivi zvedu mumuviri wako. Hama dzangu, kune vanhu vakawanda vakaita mhosva. Bhaibheri rangu rinoti the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Christ Jesus. Chakavinga Jesu pano panyika, akaona vanhu vose vanofa vachiperera kuenda kugehena, akati no, vanhu havangapere. Akauya kuzofira vanhu kuti shamwari kana wafa urege kuenda kugehena, uende kuparadise, uende kuupenyu husingapere. But hana kungofira izvozvo chete. Oh hallelujah, akafira kuti nomumuviri wako, iwe uri kurwara, iwe une cancer, iwe une sugar diabetes, iwe une zvirwere, hanzi namavanga ake takaporeswa, takaporeswa, akaripa muripo wokurwadziwa kwedu. Now nhasi ndiri kuda kufamba ndichienda nemi pamberi mbichana, nokuti mabasa avapostori chapter 13 verse 38 inoti, be it known unto you therefore, men and brethren, that through this man is preached unto you forgiveness of sins. Uyu murume watiri kuparidza Jesu uyu ari kuparidzirwa kuti muregererwe zvakaipa zvenyu. Takaberekwa mumbereko yezvivi. Shamwari ukafa wagamuchira Jesu, hakuna anonokupa mhosva kumberi, nokuti Jesu anoti ndakafira zvivi zvake. Ndiye gweta, ndiye murevereri, is our advocate kuna Mwari. Shamwari, rega ndidzokorore kutaura ndichiti, midzimu yamunoti midzimu, havana kufira zvivi zvako. Mudzimu hauna kufira nhamo dzako iwewe. Mumwe chete akatakura zvivi zvako, mumwe chete anogona kukuregerera zvakaipa zvako, mumwe chete anongova murevereri pakati pemunhu naMwari ndiJesu Kristu. Hakuna mumwe murevereri kunze kwaJesu. I repeat, hakuna mumwe murevereri, hakuna anogona kumiririra munhu kana afa pamberi paMwari kunze kwaJesu. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti Mwari wakada nyika, nokudaro wakaipa mwanakomana wake mumwe chete, akaberekwa ari mumwe woga, kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingapere. My dear brethren, I want to tell you one thing. Our salvation, our deliverance, our healing, our breakthrough is on the cross. Our salvation, our deliverance, our healing, our breakthrough is on the cross. Oh hallelujah. Shamwari, hakuna kumwe kune breakthrough yako, hakuna kumwe kune healing yako, hakuna kumwe kune ruponeso rwako. Zvese zviri paCalvary zvinowanikwa muna Jesu Kristu. Kune vakawanda
nokuti mazuvano nemachechi akuadhivhataiza. Vamwe vanoti tinodzura pano, vamwe vanoti tinoruma, vamwe vanoti pano tinoponesa. Shamwari, nen'anga dzine zvigonawo, nevaroyi vanozvigonawo, nokuti Jesu anoti vazhinji vachauya vachiti, takaburitsa mweya yakaipa nezita renyu, takaita mabasa makuru nezita renyu. Jesu oti endai kwamaiitira mabasa enyu. Chikonzero ndochokuti pane vamwe vaakusanganisa zvoun'anga nezvoumwari. Tiri kurarama munyika yemazuva ekupedzesera. Ano mazuva ekupedzesera, Paulos anonyorera Timoti achiti, zvizive kuti in the end time perilous times are coming. Kuri kuuya nguva dzematambudziko mazhinji, naSatani ari kuuyawo achiteedzera vatendi, achiteedzera maKristu. Shamwari, ndiri kureva kuti usasanganise. Aiwa, ndoda kuuya kwauri. Nhasi ndiri kuda kutaura pamusoro, not only for salvation. I want to talk of healing today. Vanhu vazhinji vari muchechi vari kurasika kana arwara. Ndo paanosiya kuenda kuna Jesu, oenda kunotsvaka kumasvikiro, kun'anga kuti anorapwa. Kuna Jesu haafarire izvozvo. Ndati kuna Jesu haafarire izvozvo. Ukatenda kuna Jesu unoporeswa. I'm reading here. There are 3 questions dzinobvunza vanhu vari kurwara. Anoti, will God heal me? Mwari angandiporese here? Can God heal me? Mwari anogona kundirapa here? Is it God's will for me to be healed? Kuda kwaMwari here kuti ndiporeswe kana kuti ndirambe ndichirwara? Ngatidzokerei muBhaibheri, hama dzinodikanwa, tiende kuna Matthew chapter 8 verse 2 and 3 inot. And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if thou wilt, isekana muchida, thou canst make me clean. Munogona kundirapa. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be thou clean. And immediately his leprosy was cleansed. Shoko rangu riri pakuti nditeerere sei. Lord, if thou wilt, Mwari kana muchida zvenyu munogona kundiporesa. Kune vanhu vari kubvunza kuti Mwari anoda here kuti ndipore? Mwari anoda here kuti ndisunungurwe? Apa Jesu ari kupindura achiti ndinoda poreswa. Newe wakanditarisa nhasi, uri kurwadziwa, uri kubvunza mubvunzo wokuti Mwari vanoda here kuti ndipore? Mwari vangafarire here kupora kwangu? Mhinduro yaJesu inoti ndinoda poreswa. Nhasi nezita raJesu ndinotaura kwauri iwe uri kurwara, ndinoti Mwari anoda kuti upore, namavanga ake takaporeswa. Pora nezita raJesu. Kune vakanditarisa nhasi vaona nhamo nezvirwere, ndinoti pora nezita raJesu. Hama dzangu dzinodikanwa, ndoda kufambira mberi ndichitaura rugwaro urwu. Jesu iyeyu achipinda muKapenaume kuprovinsi yeGarirea, anosangana nemumwe mukuru wehondo, general wearmy. Anoti, Ishe, muranda wangu ari kurwara. Zviri pachapter 8 yaMateo. Handei munoporesa muranda wangu akufa. Jesu anoti, handei. Mukuru wearmy anoti, Ishe, handina kodzera kuti mupinde mumba mangu. Iniwo ndiri mukuru, ndine varanda pasi pangu. Ndinoti kune mumwe huya achiuya, enda achienda. Rairai shoko, mwana wangu anopora. Jesu akamira, akatarira kuvadzidzi, akati nyangwe kuvaIsraeri
handina kumboona kutenda kwakadai. Akati chienda, muranda wako hapora. Hama yangu, irori shoko randiri kuparidza, there is no distance. Shoko randiri kutaura rino iri, there is no distance. Wherever you are, you can be in Europe, Asia, Australia, in Zimbabwe, any part of Africa. Shamwari kana uchindinzwa nhasi, waona nhamo nekurwara, there is a double queue on Calvary. Pane kuponeswa nokuporeswa. There is a double queue on Calvary. Jesu wedu anosunungura, anoporesa. Hama dzangu dzinodikanwa, ndoda kuramba ndichikuratidza kuti Jesu achifa pamuchinjikwa haana kufira kungoregererwa kwezvivi zvako, akafira utano hwako kuti huve hwakanaka, akafira muviri wako kuti huve nomuviri kwawo usinganetseke nezvizvi. Asi ndiri kuti nyangwe ukarwara, ukarapwa, ukasapora, pamwe nguva yako inenge yakwana yokuenda. Rega kutsvaka zvinokubvisa pamuchinjikwa, rega kutsvaka zvinokubvisa pana Ishe Jesu. Enda unonosangana nenhaka isingaore kumberi. Ndiri kuda kuverenga kuna Matthew 9 verse number 28. Kune vari kunyora Matthew 9 verse number 28 to 29 inoti, and when he was come into the house, the blind men came to him, and Jesus saith unto them, believe ye that I am able to do this? They said unto him, yes, Lord. Then touched he their eyes, saying, according to your faith be it unto you. Jesu akapinda mumba mune vakanga vachirwara, vakanga vari mapofu. Vakauya kwaari mapofu achida kuporeswa, vakauya kwaari mapofu achida kusunungurwa. Jesu anovabvunza mubvunzo, anoti, munotenda here kuti ndinogona kukuporesai? Pokutanga paye murwere akabvunza achiti, Ishe kana muchida henyu munogona kundiporesa. Jesu akati ndinoda, akaporeswa. Panapa Jesu ndiye ari kubvunza mubvunzo kuti munotenda here kuti ini ndinogona kukuporesai? Mumba mamuri, muzvipatara mamuri, kwese kwamuri, shamwari Jesu ari kubvunza kuti kurwara kwako kwauri kuita uku, unotenda here kuti ndinogona kukuporesa? Unobvuma here? Unotenda here? Ava vakomana mapofu aya akati, Ishe hongu tinobvuma. Jesu akavabata meso avo, vakasvinura, vakatanga kuona. Hama yangu, kana pasina kutenda hazvibviri kufadza Mwari. Anouya kuna Mwari ngaatende kuti Mwari aripo, uye kuti Mwari anopa mubayiro vose vanouya kwaari vachitenda. Nhasi nezita raJesu Kristu, rega kubvunza kuti Mwari anoda here kundiporesa. God is no respect of persons. Hahana munhu waanosarudza. Ukauya kwaari uchitenda, unogona kuporeswa. Hama dzangu, nhasi ndoda kutaura mazwi mashomanana, nokuti Paulos achiparidza kuvaKorinde anotaura iye achiti, for he said, it's 2 Corinthians chapter 6 verse number 2. Inoti, for he saith, I have heard thee in a time accepted. Oh, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation. Now, Paulos arikuti, behold now. It's not tomorrow. It's today. You can receive your salvation. You can receive your healing. You can receive it now.
because the Bible is saying now, I told you, pandakatanga kushumira ndichiti, there is a law of double reference. Irum Bible. Baitaurirwa munhu kuti Mwari ari kuti zvakati achireva ari muBhaibheri. The law of double reference iri kureva kuti newe Mwari ari kurevera kwauri. Kana vari muBhaibheri vakaporeswa, newe unoporeswa. Nhasi nezita raJesu. Aiwa, ndibatisise mashoko andiri kutaura. Now, Matthew 9 verse number 35, you note. And Jesus went about all the cities and villages. Akaenda mumaguta nokumaruzeva kumamisha, teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom and healing every sickness and every disease among the people. Shamari, I would love to repeat. And healing every sickness and every disease among the people. Hamadzangu kumamisha no mumaguta. Jesu haana kungouya kuti uende kudenga chete. Anoda kuti nyangwe no muviri wako ugamuchire kurapwa, ugamuchire kuporeswa. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti wakarurama achararama nokutenda. Kutenda zvisingaonekwe kuti zviripo ugova nazvo. Nokuti vaRoma inoti Abrahama aidana zvisipo sezviripo. Dana ruponeso rwausiri kuona, itoona izvozvo muviri wako watova right. Itoona kuti kensa yatiza. Ndichitaura kuti Jesu anoporesa, handina kuti musaende kuzvipatara. Handina kuti rambai mishonga yamunopirwa nemadoctors. Aiwa, look on Bible, Ruka, bhuku raRuka. He was a physician. He was a medical doctor. Airapa. Bhuku raRuka nebhuku ramabasa avapostori rakanyorwa na medical doctor. Kureva kuti maiva nemadokta akatendeuka. Maiva nemadokta anoziva Mwari. Madokta anosunungura. Saka isu, kana iyeyu Jesu anokwanisa kukuporesa, shamwari, uri muchipatara unopora. Nokuti vanachiremba vakarapa, iye Mwari asiri kurapa, vanorapa pasina. Ndoda kutaura ndichiti, vaHebheru inoti Jesus Christ, the same yesterday and today and forever. Hama yangu, Bhaibheri rinoti 1,000 years is one day before the Lord. Saka panapa Bhaibheri kana richiti Jesus Christ the same yesterday, kureva kuti 1,000 years is yesterday, today and forever. Jesus is the same. Iye aiporesa zvirwere zvese, iye aiporesa marwadzo emarudzi ose. Nanhasi achiri kuporesa, nanhasi achiri kusunungura. Jesu iyeyu haana kupedza basa paKalvari. Nanhasi ari kupedza basa, achiri kuita basa rake mumba mako, kuvana vako, kumhuri yako. Will you believe that there is double queue on Calvary? Ndiri kutaura kudai. The word of God says, the word of God is quick and sharper than any two-edged sword. Hakuna chine simba kudarika shoko la Mwari. Hakuna chinogona kusunungura se shoko la Mwari. Shoko randiri kuparidza nhasi, Mwari wandituma nokuda kwevamwe vari kufanirwa kuporeswa nhasi. Kune vazhinji vari kufanirwa kuporeswa nhasi. Waona namo, ndinogara ndichiona vanhu vachiporeswa. Ndinogona kuona vanhu vachisunungurwa. Nokuti Bhaibheri rangu rinoti, so shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish
that which I please, and it shall prosper in the thing whereto I send it. Hama yangu, Bhaibheri rangu riri kutaura pachena kuti shoko rinobuda mumuromo mangu haridzokere kwandiri risina kupedza zvandarituma, richaendeka pane zvandarituma. Kana akarituma kuzoporesa, nokuti Mapisarema 107 verse 20 inoti, he sent his word and healed them and delivered them from their destruction. He sent his word and healed them and delivered them from their destruction. Hama yangu wakanteerera nasi, Jesu uyu anoporesa. Jesu haasi musaruri wevanhu. Jesu haana mhosva kuti uri ani anokwanisa kukusunungura nhasi. Uri kumusha, uri muguta, uri mutauni, Jesu anosunungura. Regardless kuti chirwere cherudzii chatadzwa, chakoniwa nevazhinji, nhasi nezita raJesu. Ndoda kukunamatira paugere ipapo. Ndoda kunamata hama yangu, zvichida uri kurwara usati wagamuchira Jesu. Ndoda kuti unamate munamato uyu yezvino. Ungodana Jesu apinde moyo mako, akaregerera zvivi zvako, nokuporeswa kwatosvika kwauri. Iti Ishe Jesu, ndiregererei zvivi zvangu, ndikanganwirei kutadza kwangu, ewo ndigamuchireiwo nhasi. Pindai mumoyo wangu, ivai Mwari wangu na Ishe wangu, ndiponesei muzita raJesu. Kune vose vari kurwara, ndakukunamatira. Bata pari kukurwadza zvino, bata pari kukurwadza zvino, ndakunamata. Jehovha murapi wedu, makati ndini Jehovha murapi wako. Makakuwadzwa nokudarika kwedu, kurobwa kwenyu kwakativigira rugare, namavanga enyu takaporeswa. Ndinorayira vari kurwara, ndinorayira zvirwere zviri mumuviri, evo nezita raJesu, nezita raJesu, ndinoti pora nezita raJesu. Regardless of your sickness, regardless what kind of disease, ndinoti nezita raJesu, ndinoti nezita raJesu, pora, pora, sunungurwa. Mweya yakaipa ngaitame, mweya yezvirwere itame muzita raJesu. Amen. Ndinoti nhasi Mwari vakuchengetei, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakukomborerei muzita raJesu Kristu enzi wedu. Amen. Toda kutenda baba wedu, baba president, baba Chiyangwa, president ba AFM in Zimbabwe, neshoko rakanaka rakadai ravatishumira masikati ano, shoko rine simba. Ndinotenda vanga vachirwara vatoporeswa, vanga vakasungwa nemadhimoni matoregedzwa, nyasha dzamwari dzaburukira pano munhu pauri ipapo. Tinotenda baba wedu mazvita neshoko rakanaka rakadai. Iko zvino yava nguva yekuti tichibvisa offering yedu. Ma account numbers ose ari kuzobuda pa screen yakukatarisa iyoyo, imotora pa namba idzodzo wobva watumira mari yako muzita raJesu Kristu. Amen. God bless you.